Mongo muri yeZimbabwe ndofunga munotondera zuro payakati chikupai nhau yaanambuya vakabva kuUK vachidzoswa nehuroyi vachiti pamba pavo hwanyanya uroyi. Zvinhu zvakawanda zvaakuvanetsa nekuda kwekubata-bata kuri kuitwa. Naizvozvo muzuva ranhasi katiri kukupai vari pamambo nyaya ichitongwa chief neuso. Andrew Neshamba ndozita rangu. Farirai chirongwa chedu chezuva ranhasi, asi musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Vandichataura ichokwadi pamberi pamambo. Chikunga timoti pamusha panera musa dzati dzine vaviri pamusha vaviri ava musha yavo kana iri imwe chete seyangu vakandiwa tapuwa mukana wekurodzera mativi ese akana asingatauri makagara zviri pasi motaurisana pamusoro yamambo. Ini ndauyawo nenyaya yangu. Uyu muroora, mukoma wemuroora wangu. Ava ndo hanzvadzi yavo nditsano vangu. Pakaitika nyaya yakaitika. Mari matanga kuvapa mhosva kuti vakaruputsa magirazi angu. Ndiri kuvapa mhosva yokutora sheti yomwana wangu mukomana yememorial yababa vake yanga iri muwardrobe. Varivo vanga vakachengeteswa zvinhu mumusha vachinopa mushandi mumwe kune imwe imba yamai avo anova munin'ina wangu zvisina kutenderana. Mumwe wacho haapo waiita naye ava mai guru ndo waiita nemusikana waishandira uyo munin'ina wangu. Saka sheti yakatorwa naava vakaipa mushandi wevavo. Kanaka ichireka ndigadzise kuputsa kwemagirazi. Ava varimo here musheti yacho? Baba varimo nokuti ichazosvika. Emi hanzi ndimi muwandu wenyaya. Hanzi makatora sheti yemushakabva yanga akapuwa mwana mukanoipa mushandi kune muimba ndakungodaro tisazosangana pagiraundi. Munoibvuma here mhosva yatikati munoiramba? Hanzi ndinobvuma. Iri munzeve. Kwai makatora sheti yemushandi mukanopowo musevenzi. Munoibvuma here mhosva kuti hamuizivewo? Nandizivi. Kanakai. Kwaitawo kuti anoziva umwe ati handizivi asi mukunyuka kwenyaya ndofunga ndima kutitanga kuti murondedzere kuti mose matiresa kutaura. Ini ndichitaura nenyaya iyi inondirwadza pakuti mwana wangu mukomana nomukadzi wake anova muroora wangu takavatsvagira mapepa kuti vanoshanda kunze kwenyika nechivimbo. Ndobva vatiwo tasarudza mai guru vanova mukoma womukadzi kuti vazosara imba yechingo yakangodaro vaende kungobvisa nhumbi dzakagova vakagova. Ndobva vati handingagovi sheti nababa vangu yememorial ndokusiya matrausi matatu nesheti iyo neimwe skipa yegrey. Saka zvadaro isu takangozoti zvinhu zvese zvaitwa hapana vanga aripo. Ava ndo vanga vain charge 2023 muna June ava vachiuya kunze kwenyika kuBritain. Saka ini ndandichiuya kuno 2023 ndakauya
2024 ndikauya, 2025 ndikauya, 2026 ndatsoka. Hapana pana singauyi. But ndichiuya ini ndachitongoita semienzi pamba pane muroora. Ndiye nyakubata bedroom romwana wangu. Ndiye anorarama, ndiye anoita zvose, kudzisirwa mvura, kuwaridzirwa mubhedha, kubikirwa. Ngatidai yatonzwisisika nyaya ndeyesheti. Sheti chanyanya kurwadza pairi, ngatiti pamwe mazeiwana ino. Chanyanya kunetsa, kuchakunetsa imairana nenyaya yesheti. Chii, ndichakutora kuti munyatotsanangura. Chakandirwadza nokundinetsa pamusana pesheti. Yanga yakasungwa neblouse rechikadzi. Kana kuti matata here kana kuti munhu akafa. Handiti mazuva ano kuri kuti kana ukafirwa nomubereki. Ndiye munhu akafa here kana kuti yezvino zvikuitika pamazuva ano vanoti vaya vanoisa mapitoni aya vanonodhindisa mafesi nofambira zvakaita. Sheti ndeye mwana wangu mukomana ine chiso chababa vake. Pasheti iyoyo vakafa. Izvi zvakatoitika zvememorial ndachingori kuBritain. Sheti dzakaitiswa nomwana wangu uyo musikana dziri mbiri yake nehazvanzi. Vakati pabanyaradzo yavana. Iyo hembe ndoyazokuwani. Ndobva yasara iri muodropu haina kugovera. Mai guru ndonyakutora vakupa shamwari yavo, yakasungwa neblouse. Ndobva zvabviswa mumba private. Ndobva zvanotsvetwa kumba kwomunun'una wangu kuno mushandi uyu. Ndobva yaputanidzwa ndokusungwa nejera jera. Mine makadaro saka kusungwa kwanga makaona chii. Kusungwa kwayanga yakaitwa, yanga yakasungwa iri blouse rechikadzi rina mafundo ndobva yasungwa nayo sheti. Ndokuzotora jera jena rechipostori ndobva yakavhiwa ndokusungwa kuenda chibhora chakadai ndokuiswa muhandbag. Muhandbag mune sheti iyoyo nemabhodhoro 4, 1 ine mvura yeblack, 1 ine pink, 2 ine dzewhite namapepa nembiya namatombo. Zvinhu zvacho zviripo. Ndobva makadzi. Mati? Ndobva mabvunduka. Wakavhunduka munun'una wangu uyu. Zvakaitikira kumba kwake nomushandi wake wachiwirirana vavo. Iye anga aripo enda chitoBritain. Ndakatozoita kufonerwa kunzi zvataona kuno kude zvizvi. Akahadzika wakadana muroora mukuru uyu. Akati onai zvataona pano. Muroora wenyu. Mukoma womuroora wangu. Uyu ndokubva atorovwa neana akati yoweyowe zvinotyisa mazvibatirei. Alright. Imaenza makomera nyaya. Zvavhundusa mai ava. Mabhodhoro. Ndiya. Cheko chipostori. Zvinhu zvakasiyana siyana. Saka zvinhu zvasara zvakadoma. Kumba kweStv, kumba kwomunun'una wangu. Tinazvo tauya nazvo. Ndikutaura baba ndizvo here. Zvakataura ndizvo nokuti ndini ndakatanga kuita witness yekuzviona. Ndazviona ndakavadana ava kuti vauye. Vakazviona tikaona mabhodhoro iwayo, mbiya dzokwana 4 nenhombo nemvura ina makadhasi akasiyana siyana, imwe yebhureki, imwe yepingi, 2 liters. yepingi mvura 2 liters nei. Saka zvakatotivhundusa kuti chirudzi paive negate raitoiswa pasi pemubhedha wairara mwana wangu musikana. Zvaita ava vaiwirirana nokuti vaita mukoma nomunun'una nomushandi wangu. Akatozobva pamba achitiza iye zvino ari kutsvagwa namapurisa. Haazikani kuti ari kupi, asi akanga achichengetwa nani naivava kumba kwavo. Kumba kwasisu ndokwaibikirwa sadza, ndokwaichengetwa. Saka muri kuenza here mai mhosva yemurukombe. Pamusoro inini t-shirt ndakatora zvechokwadi
musikana uyu ndakamupa anopinda postori saka ndakamupa achida kuita munamato ndopandokumira aidanta munamato netisheti zvakaitika nezvokudai so pamusoro zvakaitika nezvokudai so bamunini vari kupretend kutaura namama chokwadi saka musikana uyu agara aingoaitira munamato anopinda postori atori mupostori saka zvakaita akati ndanzina bamunini mundipe hembe yavo avana kuti t-shirt zvakanzi hembe yavo sikairi pandikavhura muwadrobe hembe dzabamunini manga masara masuku net-shirt yanga ine pesa yaksekuru ndoyandikabva ndazotora ndobva ndamupa aida kuaitira munamato basi pane zvainetsa basi ndobvapira ndikamuita t-shirt yayo iyi nyaya ina handitoiziva kuziva kwandikazoti ichitaura kuti vakauya kumba nezvinhu vakazviti patebhu inveki vakatanga kundifonera vandifonera ndati mama kuti tuye kumba mama vari kurwara uyezve svitiranate zvavo hamungatisimudzi kuti tuye kumba kwamukwazi kana tichibvira michiuyai uyezve hatina chekufambisa ndobva vamboramba ndobva vazoti oreti tichauya kumba tapedza ndobva ndazofonera zvanzi uyo ari kumapurisa ndobva ndatotaura naumama vakagadzika kuti ko kumapurisa zosumudzwa nani munhu andibikira tii sei ndokusvika kumba ndokuona nyaya yakaripotwa nani namama nevamuina wavo naivo varipo iri kumapurisa mapurisa ndokuita nyaya zvakanzi aiwa no munhu uyu handiri ari kunzi akaba mari akatotiza nemari munhu tichamutsvaga ticharomisa mumabhuku emapurisa magurupu tomubata kana tamubata ozouya ndobva nyaya yazochinja zvakanzi abhadhara mapurisa uyo abuda ndo mamesezi iwo aripo mapurisa iwo ndakatoswera ndiripo kupolisi kwacho ndakafonera ndiri kuhospital mapolisa vari mukati menyembe kana mukati menyembe kuti akaba mari aiwa yembiya uku haina kutaura yembiya yakazobuda vatoya kumba aitoti amuri vatakati kumba kwamama iri ndoda kubvunzawo panyaya yesikipa ini matikwadzirwa vamunini vari kubritain ndo vakati ava itai kuti sikipa iuye aiwa vakati musikana uyu ndatimupostora disi ndaida kuti avaitire munamato aiwa ini musandivharenitira kutaura nai mama vari kubvumirana here nemukomana zvavari kutaura havana kubvumirana nomwana wangu vakangotora his makamuudza here inobvumaaa havana kubvumirana ini mama muri kakati kuti nyaya dzenyu dzine chitsotsi mukati kozi mukati takabvumirana ivo varidzi vemba yamaichengeta vachiti isu hakuna nyaya yakadaro zvino hazvibude imi taurai chamaida kuita panyaya yehembe pamusoro dati inini bamunini vakanga vatada kuitwa munamato vekubasa saka pavada kuitwa munamato musikana uyo agara ndiyai vaitira munamato vhena wacho yeye ndobva atouya bvati sisi pane munamato wabamunini da kuitwa asi pari kudiwa hembe yabamunini ini bamunini handakaudza kuti paridiwa hembe ndikangosezva vanhu vaita sei vagara chingoitirana munamato ndobva ndatora hembe mumba eitogara mwadrobe vandatora hembe yebva ndapavhena ndobva ndakagumira ndopandiri kuti nabamunini muri kubvumirana here naivo babamunini vacho nekuti kana dai maitenderana kuti bamunini vaida kushandirwa kava namai vange vasingakuripoterei mukomana aitaura kuti aiwa nyaya yangu shuwa maiguru ndakavati vanoitisa minamato yangu ndo zvaari kutaura ipapo paakunetsa manje papa ndidadai vhenoshari pachizvidaini nokuti chandiri kubvuma kuti ndakatora hembe aiwa imi maikomunicata nebritani nabamunini vari kubritani vachitaura hamusakutiudzi kuti dai anga ari pana zvidaiiya nokuti mhuri yekwake hayaimbochitaura kana iye ari iye aitaura nhau dzacho kuti dzifambe nenzira yakadaro pamusoro ini ndabvuma kuti ndakakanganisa kuti ndakatora hembe ndisina kudza bamunini
Hembe ndakatora naye ambu mimi maitora hembe yemunhu mupenyu rekati hembe yemunhu akafa nemupenyu aida kubasa mupenyu. Ndakatora hembe yemunhu mupenyu asi kupamba nefesa chete vakashaya. Muprofita uyu uri kupi? Wamurini? Handisi ndingaita zvichiposa. Panapa takambotonga imwe nyaya. Pane mumwe mai vakauya pano urikuzotini vana vakapiwa tsvimbo. Tsvimbo iyeyi handiri kuti hanzvadzi dzavo nevamwe so hama dzavo so anzi tsvimbo iyi tikanganisa kana kubasa kushaya basa kamuida varoita nezvikendi tsvimbo iri kuzotini ndeitete mai vayo ndobva vaya ndobva mudaka komwa mhosva yakati timbobirira kunai handitinemudira isati maenda ndapedza nyaya yacho zvokwadi hamene kuti vanhuzviteni vavangorangwarakacheka tobvashaira mumwe paireto vanozoyanani yamunoziva chimunovhekura ndei iri wani tovanega muchao yape tibingepiakomunda ndopakazopenya yacho ino iyi nyaya yemucheka nemudiya sososo ndezvo zvakuti mubriteni nekana zviri kukwadomai vadomaianazo zvinhu zvakaitirwa kuti zvakamira zvinhu zviri zvakaitirwa kukadoma kumba taunazvo hanzi maya nazvo tauya nazvo. Pane imwe mbeya ndakazowana ndawana izvozvo zvandakapuwa izvi musi wandabva kuno kudare ndobva ndati zvatanga kudai regai timbobvisa zvinhu zvedu zvakangoiswa pazvirugu zvembwa kupi mabhegi. Saka ndanotora bhegi ndakati mukomana unogadzira mukadheni uya nebhegi iro muise zvinhu apa ndina mabhodhoro nemuchariona ndokwana mune mbiya ine bakatwa ine jira dzvuku rakanyorwa mwana wangu mukomana nevana vake vese kozoita jira jena rakanyorwa zita rangu inini ndonzi Hilda. Ndobva paiswa bakatwa imomo zvakavigwa namato nevhu redhagadhaga mundiro mbiya mbiri. Pamusoro amvura muchenjerodziswa moto wembabva nemuprofita weshamari yenyu mukunzwa zvakutaurika zvakutaurika ndezvekubasa izvi mambo ari kumbira kuona ti timu yacho yebhora yacho zvese vana sekuru ndauya nevana vangu ava vatobva kubritain unomunawo nouyu nouya mumwe mukomana kune mukomana uyo anga achitaurwa namai vachiti kwandari aripo uya hana kuya wangu mwana mukomana ndati ava ndokwavabva ava ndokwavabva kubritain vangu vari vaviri nakuti vangu vamwari wamashoko mukunzwa nyaya iri kutaurwa padea mukunzwa sei mukunzwa sei nyaya yachikutovati mambo zvakamira tikuinzwa saka nabhudhi vacho ndavangodairirawo kana uyo mukwasha wangu imi hamudavira hamuziva mai wa mukwasha wangu panza hama dzamai vari pakati chitaurai hamuri chekutaura iri pamusoro penyaya simukai mataura makasii inani zvandanga ndichionawo zvangu ndezvekuti ataura sisi vangu avo ndepekuti pakataurwa nyaya yemunamato sisi havana kutaura nemuramu wavo sisi muramu akataura neuyo mushandi wamai ndiye aivaitira munamato. Mushandi ndiye nyakuzouya kuna sisi kuti no baba munini wenyu vada kuitirwa munamato saka pari kudiwa hembe. No communication yakaitika ipapo ndofunga ndopatadza kutsanangurwa nasisi vangu ipapo. The way communication yaitikira nyaya kuno kudari kana chikoda kunzwa kuti muri kuzvionawo sei nokuti haungandiudze kuti wakashandisiwa
kusvika panyaya yakadai hombe yakakura kudai toti akashandisiwa nevanhu vakamushandisa ko zvavasipo vanhu vachina pamusoro yemambo ini chiri kundinetsa pana Gertrude ndechekuti izvo ari kuti mushandi uyu vanga vachishanda vese izvozvi kutaura kuno iyeyo ndiye anoziva kune mushandi uyu paari kutsvagwa namapurisa nekudii vaimuviga kana anga achiziva kuti mushandi une mhosva ari 1 haaigona kuviga mushandi uyu izvozvo haasi kuonekwa iye ndiye anomudziva anga achikonekta foni dzevanhu vachitaura 3 days achimupa sadza achitsvagwa nemapurisa Ai, ana baba na mama, muri inopera sei? ini ndinongoda kuziva kuti pamusoro imambo indoona kuti nyaya ipere ndokunge iye wakavaudza kuti baba mini vati ndipuwe munamato ndiye anga achifanira kuti ataure zvese kuti zvijeke nekuti iye zvino hatichazivi chokwadi pamusoro pamai ava neiyeye wacho kuti vakataurirana here chiri chokwadi dai anga aripo pane muroira mati pane muroira hapana bati varipo hapana zvinourombwa mukati izvi uronyi ainopera sei inotoda kuti imi mutipe mazano makorokota toona zvinhu zvavona asi nhayambuya nimusoni matiri patinongedzwa tichibuda inini kubritain hakusi kureka kwokuti pamunini wenyu vaya yakagona kutaura namambo vati ezvishuwa hanyaya yembe iyoyo isiyanai nayo mambo isiyanai nayo taironga namaiguru angu nemuprofita wedu chero musi wacho wakayakumba ndati munopindirana here zvandikuda kuti migwe ipapa saka ndada kuti nditaure auya kufudura mvura zvediwa budisai mwana wangu mune mukomana usashunga munhu domune sheti zvazvakada sunungure sheti yoyo ndiya yechi4 ndo yandakapwanya yanga iri nechekugaraji ine mashizha nemanhombo sungudzai vaone vedare kuti sheti yomwana wangu iyo ine bhurauzi rechikadzi nemafundo zvazvichitwa nezvei avo ndibaba vake vakashayika vaifa iyo kutsipika ka vavarida vakafa 2021 mabhodhoro ndeye ndo mama akavigwa izvi mumba akavigwa iya nezvese namachira namakano mumba unogara mbwa muchirugu zvichira zvina mazivesaramo yero mwana wangu mukomana avo taurai kuti umu ndo muna mazita vamuvape mazita umu ndo mune makanyorwa mazita apa ndo pane mazita wendoshirewo kamba kangu iyo imari yanga iri muwardrobe memusikana iyoyo hamene kuti imari dzavanenge vachita marituals
namatombo nemishonga, mune mishonga achinzi postori. Urisai zvese muwari dzebenchi. Takatorega kuisa mamuna mapedzi akatsvuka neropa anogara mudhiro. Mwadonha isai zvese ndaizvitora zvese mchinga. Indo yatakapwanya iyi mune mashizha. Matombo ameno kuti akarova vanhu vese pano vanofanerekeza. Uyu musikana wangu haasi mupostori. Mupostori haasi profita. Iri bhengo ramai vedu vakashaita vaaichengeta ari muzvinhu zvake. Haasi muprofita, mupostori. Shandira uyu achitishandira tachengeta mai vedu nababa vedu vakashaita. Unotora zvinhu zvomutorwa uchichengeta pamudii kana usina ruoko. Maitova nembatya dzamai vedu nebhachi regirini raive bhachi raona mashitsi nini zvazviri muzibhegi rake. In'anga chandotovataridza kuti zvine un'anga. Mambo uyu Gertrude wakandivigira mukadzi muchawa kumba kwangu. Muchawa iye akatosvika achivhunza mwana wangu kuti akauya akadzoka zvakafamba sei kwaakaroorwa. Ndikati mhena aroorerwa mukadzi. Zvikandi ndo kuarea kwangu ndinotokwanisa izvozvi kutochitungidza moto kuti tinorwa hondo ikoko vatange kurovana. Ndomuitira tsono nechi vavanopinda vese Salvation. Yes. Izvo ndo zvandakawana kumba izvo zvimwe sheti ndezvavari vaviri. Sheti yomwana wangu yakaburiswa namai guru. Ndiro mbiri idzi dzina mazita angu nezvirimo nevhu. Zvine zita rangu nemazita evana vangu zvazviri kumba kwavanochengeta ava. Isai muvaratidze mazita akanyorwa. Ivai muvape mazita idainape mazita. Tichatoda kutorapwa notaiiswa mvura. Innocent ndiye mwana womukomana. Gladys ndiye munun'una wake. Kuda ndiye dangu nemwana wangu. Kwanzi Yuda ndiye sister wangu andakapa zita rangu mwana wake. Kiana. Na Kiana ndoka last born. Then this one is Yuda ndiye ugandini pano. Izvi zvatina mboziva kuti mune izvozvo zvazvikangosungwa imomo zviri pamwechete zvakadai so nembiya idzo nevhiro amenotitasine andiri kumagoitababa rinovhurika yero kubaya kairo munondo ndoshire musha wangu imba yangu yandakavaka simba rangu kuti wosara wogarika wochema sokuti zvanyanya kurwadza. Pamba pasiri pako musha usiri wako takapopati yaira pamunhu wanisha yaira baba munhu angu ini t-shirt izvo iri kunze ndo yandakaendesa. Then apa woko izvo zvinhu zvakabuda last year pakaya mama idosha mafitted mumba ndobva tazvibudisa bva taisodanga rembwa ndokwavakazvitora izvi woko izvi bamunini vari kutoiziva ngoko vari kuiziva. Ini ndasingazvise mama akazotuna pamusoro pewardrobe hanzi vangati pamusoro pewardrobe uyo mumwe wachoyo hanzi mushonga wamapeti wakavharwa uri kunzi mushonga wamapeti iyo ihoko iyi vakatwa iri ndakangozvibudisa mupana zvaka tikabva tazvisa tichizvibvisa mudanga rembwa pandikazvibudisa mumba maida kugadzira zvakaitika ndezvokuti mama vakachida kugadzisa mumba tikabva tazvibvisa ndobva ndaisa zvanga zviri mbegimo ndofunga munotora neimwe hari yakatopwanyika irimo kana vakatasa zvakanaka yeblack
yazvanzi yake iyi pakawanikwa zvinhu izvo hanzvadzi yangu iputizva mai guru vakazvibvuma kuti ndezvavo vachiti bakatwa vaida kurishandisa zvinhu zvenamato wavo vakati ndebinga ndezvavo saka ndaida kutokumbira kuti ndobvumidzwa here kuti ndimufonere mutaure naye adayire kuti paakavabvunza vakati kudi kana foni ichitendera mambo wangu achazokusvika unosvika ndosati andambovatanga kuti unozowirirana here mambo anotaura naye havakoshi kutaura naye kupite anotaura naye Saka iyi ndiye nenzoko iyo yacho iyo right nyaya inopera sei mambo nyaya iyi inotongopera nevanhu vari panapa uyo musikana ari kunzi ari kutsvagwa vhena vemambo ka tife takamubata togona kuita makore 2 tichimutsvaga ava pamwe vanenge vakasetwa vachifa mambo takamirira izvozvo ndogona kufaka munondo chimirega mambo ndozvekandikumbira mambo ndichokuti neruzivo rwuri mambo zvamunosiita dzimwe nyaya kana kuri kwokuti zvinhu izvi zvinoita kuti zviparadzwe kutsvagwa munhu anozviparadza asi zviparadzwa ndipana ndichida kungouya mambo ndipana mai avo kuti vari kuzvitenda here kuti tisheti yavakatora iri 1 ndo yazvara mabasa esa pamusoro inini zvimwe zvindofunga ndezvemusikana wacho vhena zvangu inini izvi netisheti yerukwe ambuya muna kukura mazita mazita andasi pamusoro maiwe ndofunga ndini ndakanyanya kutosunungura zvinhu zvifest izvo ni zvava zvakangobatana zvese kubva apa kuva zviri mubhegi iyi zvakavharwa uko amushuwa ndikutaura chokwadi pamberi pamambo inogona ringe ndoyandozivanava zvimwe chete kubva panzvimbo 1 nezvizvi zviri kuda kuti kwero blouse ro ndere mukadzi wake imi mtisheti ini chandikaendisa itisheti yeblack blouse ndera munamato wacho ndo zvanachitazozodai danga zvainzi vainetsana nemurungu here saka akafonaakuda kubvunza ngatiti raiti munhu wamakaitira uyu hama dzake nawo dzaona kuti izvi maironga handiti izvi naiye wacho akatiza imi ndimumwe wacho saka nazvisinei uyo akatiza kaona akatoziva kuti imhosva saka nai nyaya iyi munofunga kuti ini inopera sei kana makaitari pamusoro iyi vari kumbotaura vari tii yangu itisheti iyo nejira rewaiti saka naraiti tatipapa manje mumafungiro enyu zvakajeka zvamakaita here tisheti nehari dzeseti kune vamaiitira vane musha wavo kune muridzi waitwa munamato aiwa kune varidzi vomusha vazaitirwa munamato andimanzwa mafoni akutaura kuti kana muikada kutaura izvozvo titaure naye manje manje ipapo ndobvumirana napo kuti afonera apindure panyaya iyo ko ndotombodai neambuya dera Britain angaita guva iye muramonyi ndeangafa imimi makasara profitatis maida uyu hazi muprofiti ndiye aivaita munamato aienda nazvo kwainoitwa munamato mai vari kuvhuma ndabvuma nehoko iyi hoko ndati ndezvabamunini ndokubvuma kwandiri kuita kuti hazvisi zvangu ndichandida kuita itisheti hoko inorevei ipapo ina ndizoziva hapana angatodzirero hoko kazhinji imwe ndedzekutigisa dzimba hadzongoita zvakasiyana siyana hoko pakatwa pakata kuganga ndiri kujera dzuku ndese zvimwe zvokuganga chete pafreg pane ropa ramagamba pane ropa ramagamba kai pane kurimba
koita paipa pakaita gold mari koita patema isusu vanhu vatema kozoita pachena kurea kuti nyika yakachena oredi ropa mondi yechimudenga 1 mudenga 2 ko vamwe vanoita secret papo ndiyeka iri jira jena uyu munhu akanyura pajira jena anenge akachena apa vakanyura pajira dzuka apa vakuda kumurawa indokona wanene ndataura flag bakato flag masoja isutu muromo tine zvinhu zvekuti pane iblue green kuya kurima pakaita yero paya kuya kuchera gold kozoya white kuchena kozoya black ndana mbuya dada ndana mbuya dada hakusina kusina chii hakuna nyika isina mteka saka apa inini manja inini mbeni kutizo imemanya kumangana nyaya ngepedzese indi kutorwadziwa mulondondo wangu kabakati vari kubayiwa saka tingaipedzese nekuti nyaya ndosaka tauya muno mudare nokuti ndichiinda kumba kwava vaitovava izi nyaya satabata isu tinodzipedza nenganga yangu yangu inini kwete kuprofita ng'anga tisheti yatosunga upenyu hwomwana wangu tomaudzwa neng'anga ichegedzari ng'anga yamambo ibhuya mutaure me muchaudzirawo ng'anga imimi zvibva kurasika yoga pasa yoga makadai so kana mai muri uko imi amai amene zvandataura kuti indozvipedza neng'anga tinozvida ambuya sakarongedza izvozvo inopiswa neng'anga ndandingazichenda mumabhegi vachatarira nyaya dzacho dzese vanenge variko ikoko vachakuudzai kuti zvairevei ndati tsvimbo ini yakabva kuvhiri ndakati ndoipisa varidzi vetsvimbo varapa vakaenda kung'anga yangu ndoyakazopisa saka izvi isapisa ini mubvunzo wangu wandinawo ndokuti simba rina Gertrude rokuviga munhu pane nyaya hombe kuseri kwenyaya iyoyi kuviga izvo kuti vanoziva izvo zvikwari mupostori wanga naigogo madidzi munguva ng'anga dzamambo mufunga notora munhu ari kuseri kumhango memuti ndo zvatiri kuda saka tisiyirai mambo ground ravo asi mambo neimwe nzira ndaida kuti ndichikokumbira kuti madi machimbotaura nemwana webritain hamuaudza zvaanenge akutaura ini kutaura naichi kutaura nemunhu amanga kwaku mwana wekubritain bamile wavo baba munini ramuya haanozvirambe wakazviramba kare ndosaka ndakauya muno mudare anoramba ndanzvauya musikana achitotaura kuti kana tikafonera vatongonzwa vanhu varidzi vehama Tinofona. kuti tikatomufonera izvezvi mari yokukwira dare ndakatokuwana iyi hapana kukwira dare pano ndiye mukomana wakaripa mari yokukwira dare rino kuti mai fambai nokuti ndatosungirwa musaka sekiti saka zvomaita nyaya yapi kotazvirenga izvere makorokota izvere ana baba unoda kuti ana mai
Ndizvozvo nokuti izvozvo hatizivi ramangwana kuti uchazhasadza mupenyu ndoupya. Yakaoma nyaya. Yakaoma. Ichitwa nomunhu. Paunoshanda. Saka taurai baba. Sorry mam. Takaubvunzawo kuti zvingaitike sarini kuti vatangozivo sevanhu vabva kure tingoziva kuti nyaya iyi ndinawo iva vana kunze kwenyika makauya rini ndatone nguva havana mazuva matatu mwana wangu musikana wakatosiya chikoro achifambira nyaya yazvanzi ndombotwe rangu ariko vese nandatora kandi tivapa upfumi vava vadai pamusana penyaya dzeuchereketwa aiwa mwana wangu wandakaisa ziso mwe unosvika dzei rakaipa anyapakanya andinoona akomana vamutora mufananidzo ana kutaura ngwa mbozaiva vamai vanosunga ini izvozvo abvumirani vakuti panganga ndizvo ini ndinobvuma tabvumirana tese saka ingamuchaira ng'anga iyo nhasi ng'anga imwani atitori tinogara kwakati asi dziri kure nana hurungwe uku kana kuzasi pachireyawo pane mota ngoichaira inoraraya mudza mangwana inenge yawo kana kusera mangwana motoka makadai nowandwe mozosangana neng'anga pani mopedzerana neng'anga pani ndingandapedza bani nototoda kuti iperewo nokuti kuya kwedu mazuva akakutorudza mari kana kubasa wingi hapana tingatodze mari ndogara kure kandizoita dhizi ndogara kure iyi nyaya iyi kuti ndipe jadhmeni ina handina nokuti nyaya dzeuroyi hasati dzagazitwa kuhaikoti asi kusara kwenyika 1 Malawi yakagazeta anenge abatwa ane zvinhu anotoenda kukoti kuhaikoti Malawi saka muno muzimbabwe isusu local government iye nenyaya idzi hasati dzagazetwa asi nyaya idzi dzawanda because aipapapa hapana muda dzichachika ung'anga anenge abatwa apedzera neng'anga ndipedzera naye futi kupedzera tiritu kupedzera neng'anga saka imimi moenda apa monyose mafoni number edu komana ndatomupapata ndakutomubvisira foni yake kana kuti $10 kuti achaire ng'anga iyo aitsvaki paii iuye nhasi kana mangwana mouya nowandwe yuso nevateereri vesangwari muno mouye pakaipera ndopatiri kudai baba pakaipera ndo pakajeka ipapo kuti atara wapuma mumwe tinotenda majenarisi tawirirani ewa ndizvozvo mambo tinotenda meno mambo ndandichiti sezvamataura kuti kana kuri pokuti tiri kuti chipiri
chechipiri kuti isusu toisa pressure kana kuri kwokuti chitatu dare nevanhu vese vongozviziva kuti zuva ratawirirana nderakati izvozvo chaizvo. Munhu wako ane mota here? Mota vanayo mama. Ari kuda zvakadii? Pandakapedzera kutaura naye aita kukaroi. Rodi yakanaka pakaroi padhuze nekuti kusvika asiona here asi pane vakambonyatsobatsirikana here nenyaya dzatiri kutaura nezvazvedzi? Pane vakambonyatsobatsirikana here chivanhuka n'anga kana takaisa nyaya yekuchivanhu dzerudzi rwakadai idzi izvo vanopedza. Alright, ndo patatida kunzwa panoti tozouya toona hapana. Saka kana tichida kuti nasozivawo kuti kana matoti vanhu iva vanototi nasouya vachiita sei, kana munhu achipofomara opofomara, kana zvichiita sei zvoita sei, ndozvataita kungozivawo. Chero bheki tusende pamwe tichatobata iwe. Aiwa ina ndakacheka zvangu. Saka hapana hanzi akacheka. pane apa pane pane red and white. But white ndaiona ine zita. Makati yakajeka kai. Ine white ine ramaya. Akachena kapi. Ma red vangu varipo futi. red ndandiripo futi. Aiwa uko kutaura kwamambo havasing'anga. Havasing'anga vari kutaurawo zvavaona. Kutaura semunhu. Ipapo tapanzwisisa mambo wangu. Saka isusu ngatichirege kuenda kumberi kweng'anga kuti ichagoneka kana kuti tasenda kuti vanhu vese vanzvina mambo ngavauye vange varipo. Ndizvozvo. Chokwadi kana chiripo chinongobuda. Isi tongomirira kune mimofu kuti moti padheti kuti musi wakati nevedare vese vavarimo kuti vawitness. Uyanochafoni manje so. Akuchairai. Mangwana unosamangwana. Achamai manje. Ndichangomanikidzirawo ngati chipiri. Chipiri. Ndichangomanikidzira kuti afambe kana neusiku. Pakanaka padhuze. Anaka ndofunga takurukura. Oshangomuka ndakangofawo. Saka zvinhu zvekusare zvezvamusi kana kuti tikuenda kana kuti handi zvekusare. Ndakataura pana ndimazuva pane uyu pane mufana haramba nemukadzi. N'anga mupostori uyu awani vauye naye ipapa panyaya yacho. Nokuti patakataura dare vaifonerana naye ava kuti ndamuwana kwaari uriko vanoziva. Yangu n'anga inini inobva yataura zvese. Good. Vaizvitorerei vaita bafa ava ndopavatatana umwe ushamata bafa uya. Apa ndakurambidzira pane ngozi ka chaihombe pane ngozi isingamboiti. Motisumuka zviri. Vasati vasunga mambo nachingokumbira mambo sechikumbiro chakumbira amai avo. Amai kuti mubude mukati menyaya. Musikana uya asipo vhena uya. Tsvagai nedzimwe nzira kuti avepo. Imi munongomutaura naye nenzira yakanaka kuti isusu tiri kungoenda kunodi hakuna zviriko kwamambo. Nokuti nyaya ichinosara yakaremberera kwamai. Saka ingoitai zvekuti imi muuye naye. Pamusoro ndofunga kubva musi wekutanga varongoti ndinaye. Musi wacho patiketa dare papo ndakatozopa tete namba dzake vakatomufonera vakataura naye. Saka ivo vanadzo namba dzadzo handisi ndega ndinadzo. Aiwa musikana uyu ndovamakamangarira kumapolisa. Inini ndindakamangani akamangarira vhena. Miraira kumapolisa ari wanditi nenyaya Antone doketi yaimwewo yemari naizvozvi ndinenge ndizonzwisa nenyaya iyi yemari naizvozvizvi mapolisa ari kutsvagwa nenyaya yemari. Mapolisa vari kumutsvagira nenyaya yemari. Mapolisa haapinde mukati menyaya iyi. Inofanira nevakomana vaiyo kuramba kuenda kuna sabhu mombe dzavo dzakaya. N'anga yangu inini mudhunei izvi n'anga yangu ini in'anga. Munhu akaramba mukadzi ane pamini
indine nganga ke ndokuti ndanotora blood test kana kumwana kana pamberi baba pangu nokutiza kwakaita ikoko handizi ndozvipai vava here vakoma aa wamubvunze iwo amuchabvunza kungaka indapedze chiti ndegi ndakanisa kudanga rembwa anauna kudanga rembwa kana kuti rembuzi akaniswa dangameriga ipapo ndapedza inyanja dakuva sekunzwa kwamaita kamudare mhuri yezimbabwe nhau iyi yakuda vanoona vezvemweya. Naizvozvo kana zvatora nzvimbo tinenge tichikuunzirai sekuitika kwazvinenge zvichiita. Andrew Reshamba signing off. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Oh,